mwana iwe newe ngwara iwe. Shiri yakamwana inovanga denderera yonguva iripoyo, mwana iwe newe ngwara iwe. Mujuno wakaimba mvura isati yaturukayo, mwana iwe newe ngwara iwe. Mujuno wakaimba mvura isati yaturukayo, mwana iwe newe ngwara iwe. Pasa wana ndotora wana vayo ngwara iwe. Kona ino wakaimba yopa manenga kuti pasa wana ndotora wana vayo ngwara iwe. Inokandira masaka panana nevu iyo uye kuti vanhu vasaona ngwara iwe. Convict music. Yeah, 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 yeah. Oh yeah, yeah, mama. Oh, what I second in the gates and tea and wait up one citizen. It was over. To communicate. Toko zoronga date kuti tende kana tete vamwe titangwa agara kumberi vamwe ari kushuru. All right, see you. Bye bye. Let me take you away, mommy, baby. See the girl I want marry, no time, no delay. After all the things I've been through, I present my love to you. The girl I want marry, the girl I want marry. See the girl I want carry, now the girl I want marry. Go run down no mume, oh man changwa, what a beautiful onyinye. Saka ndoshika pabasi tomupamutoda kuona chiti vangu pamushabira apa. Aiwa. Saka mufambe zvakanaka. Aiwa, tinotenda. Ufarise vamwe ke? Aiwa, tinotenda zvisizvo. Wasvika ndatobuda. Ndatoda kutenda kuti zvakasimba chino maiti. Maiwe. Zvakaoma. Ndatobuda. Waita vati. Iwe yote tukutume. Ukura kuchiro. Iwe uya. Mama. Munopisa mbamenya mpiti kitetenda babura tagara panze.
ndajara kugara kune mafeni. Aiwa gara kwapa. Aiwa. Ndakatakuti pa. Shuwa. Ndatobuda zveshuwa. Vatete. Miri wangu wakashingotoka iko zvangochuya. Yatiregai ndikuye ndikuone vatete. Vakadi vatete. Tiri vangu vakadiyo zviri nani. Kwakubasa kwangu kuri seiko. Kuchenesi. Kuchirungu. Woka. Zvakanaka vatete. Munochengeta mushandaona huku hanga matopi zvese panapa. Aiwa. Munogara muzvikane nyama. Handibvi pano. Ndinoda mvura. Zvese zvinoda kupuwa mvura saka zvinochengeteka zvakanaka. Mwana ndauda naye pano. Ndiri kushushikana mumwoyo mangu. Sezvamunoziva kudzinza kwekwangu ndini ndega ndakangoberekwa wemurume chete. Vamwe vese vasikana. Saka chanyanya kundrodza pamwoyo apo. Hamune ndakangobereka vanasikana chete. Ndendatiwo ndotsvagawo mumwe mudzimai wechidiki. Pamwe anga ndingawanawo mwanakomana mumwe chetewo zvake. Nekuti ndakafa hapana achasara netsumbo dzangu. Kana ane zita rangu hapana anosara naro. Hamupaono ipapo kuti pakamira sei mani. Aiwa pakanaka. Munogona zvenyu kutora. Kana ini pane mumwe ndotoziva kuti ndogona kukutsvagirai musikana. Handiti? Nekuti ndezvashe izvi tingagodii zvecho. Patinoza chii azvinetsawo. Ndine chimwe chimedhi muchange nachidani nacho chinogadzirisa. Apera zira zvokuitwa kunhu. Aiwa chinondiita kuti ndize kuti zvakapera chii. Aiwa ndokuda kupa namba dzake. Ndomufonera kwakazondiita zvaanozondiita. Hapana zvaanombova. Aiwa iwo unongomudza kuti chisiyana nemurume wangu. Chikwadi. Naye Raymond. Wasati warora nhasi? Handisatini. Nei? Iwa ndichiri kuzvinzwa ini. Kutamba zvako asi nguva makore ano ndekuti mungafara mukafara hakusisina nguva yekufara makore ano. Aiwa ipapa vatete hatiwirirane ngandimboronga zveupenyu hwangu. Ndotoda kuti bhizinesi rangu rimboramba richienda muchirya. Aiwa kungaga zvangu asi ndinofanira kuita nezvizukuru nezvandinogara pano ndega dai nochimwe achakuwandisirawo papano. Uri busy? Kumumza ukubona. Wasiri busy kati mboshika pamusana. Kumbofara mchando. Sasa ndisi busy. Kwa sababu chetu chemombe chigaya. Ati pamsende timbofira. Napata ambacho nakiona, yani ni usipitani, wakati kwako napona, na penzi si suruali, seme kichanwa nitaishona, ndio chonde tafadhali, sinieke miba ikanchoma, wakaja wa magari, na nyumba za kifari, wakalamba asali, kanyacha doro, wepaja mikidani, chipsi kachumbani, wanini sa ugali, sijazwa viporo, wakamwaga pesa kisa kuiona, wakamwaga pesa kisa kuiona, wakamwaga pesa kisa kuiona. Mira, mira,
chete. Darasha kwa. Utapeka maji. Sabudizeti asindoita malaria. Oya ni chingo ere nasi. Usadaro. Inge zvakuka. Nechitombonwa dringi. Basa riri bo. But yes. Iro ndingotongonwa kana zvinhu zvandambotozvita. Koni shamwari yepi yaunofamba nayo iri kuti? Asara kwara. Hapana ndoti notenga chinhu. Tiende. Unoende kune. Serious? Yo basa renyi. Ndipo. Don't basa medu. Ndototi shop ino ine kusei. Kumoko kokutira kutengeswa chikawa. Mudane. Ini ndambenda zvangu kuharare. Vamugwarare. Saka ndopavita kuruka mubhazi ndakatanga gaindende ndibona. Hatina kana mukana wokuda pano. Ndizvozvo. Tikabuda dzimwe nguva pana vatete tichiona pamushauri wakutikisira. Alright, mira ndopinda mumbasha. Alright. Saka regeza nditete. Kadzira tini. Anyway. Pandita takaregeza ndione friend yangu inogara. Kokudyira ndikopo. Kwata. Muno bakangozara nezvisingadyiwe zvega zvega. Zvakaoma. Zvinhu zvese izvi zvinombouya sei chaizvo munavo? Zvinongoda kushandisa pfungwa dzako. Ukawana mari haisi mari yekungodya bedzi. Mari inogadziriswa kuti ibereke imwe mari zvizounza zvese izvi. Saka isu nekurima kwese kwatiri kuita uku zvichaita here kuti tisvike ipapo? Zvinoita. Tikatengesa kuda kutora magrosari mumba. Gashirai. Mapishire ekunzawo. Aiwa kwapisa. Kana shiri gorero dzinongobatwa dzakarara panzvimbo. Zvakaoma baba. Aya. Pane nyaya ndandafunga baba. Yei kona madzimai? Ndandafunga ndaona kuti ndaomerwa kusvika pekupedzisira. Ndinosvike pinhai baba. Ndichingozvarira pasi. Ene zvapana masvondo mairi. Ndarasa mumwana. Vana vacho vakomana vamuri kuda iwawo. Vari kungotsakatika. Saka ndinosvike pi? Ndichingodaro. Aya. Kumboberekera pasi shuwa. Maskera sei? Maskera mai, maskera sei. Ukadi. Zvacho zvinotoita kuti unotoshaya kuziva kuti komi. Miri. Ngodaro. Ngazvakatooma nhaini. Mwanangu. Zvatonyanya kuita seiko? Bana nzvika madzimai. Ndadi kuti timbofamba. Timboona kuti zvizvinetsi. Ona ndasvika kuno ndakatoburitsa chimombe. Muchindiona kudai. Madzimai angu andakatora ndima kana ndakabereka nawana zvakanaka. Nekutanga waya. Vana vese vasikana vanokwana 5. Ndaona zvadai ndikati ndikatora mumwe pamwe ndingaberekera mukomana. Ndatora umwe uya. Zvino ndakungo gorere gareka kungocherera pasi. Wandabereka mwana umukadzi mudiki kungocherera pasi. Ende vari vakomana maradzira zvinoita nasekuru. Saka ndari nenyaya yangu ndati ndikupire ndezvazviri nasekuru. Drive ndindakampa mari yekuti aite zvese izvo zvezviya. Uchiri kuziva kamota zvakangooma sha. Kundoudza zvakaoma. Saka kwazo takwari ini naye was surprise mukadzi achitobuda icho nzvimbo ayo. Ko ine motikari ndiyani? vanhu vari kuenda kuhoya vakumbira lift. Ewe, asi here musikana wandakanzwa last week iyo waonetsa naye kumaraini uku iyo. Mukadzi wavo vari kuenda uko. Naye misista makati zvei? Tiri nani? Munoti wani? Tinoti kumirai. Ko muri kuenda ku? Ndiri kuendaona kundo lift zvikepo. Aiwa Glad Mo ndakatozvinzwa kudhara kuti utodana shamwari ndakukudza chokwadi. The real truth iri pamusoro pangu nemukomana uyu wazvinzwa. Tane makore tichidanana wazvinzwa. Kana ubvunza kuti charorwa naye ka. Yawesinya akangoma sha. Zvandiri inini kudai. I think ndakatapa kuita murume wokutanga.
akanda zvangoramba ndikati Mwari anoziva zvaanoita. Kechi2 ndobva zvaita futi neipapo. Kechi3 now wandinaizvo ndigere naye. Amai mwana zvinokuita Mwari zvinoshamisa. At the end unotozoona munhu anotozogara zvekuti namweni si yakaitika ise zvakaitika zvinozvikwaza zvikaka. Ana sekuru pakutanga ndakabvunga kuti ndodzinga mukadzi mukuru here kana kuti mudiki. Ndakashati ndodii sezvo ndiri wani mozi vakadzi vakada kubatana vari vavirika unopedzeyo ndio wazopedza waenda kumakuva. Saka ipapo ndakaomerwa. Panodzika mashoko mzukuru. Sazodai vakuru vambicha wayamba kuchara midima. Shuwa sekuru. Wakambofamba here nomudzimai wako? Yakanaka. Sekuru Ndadare ndafungidzira hangu ini kuti ndochinja step yekuti ndoita mamana maviri. Mukadzi uyu mana rake, mukadzi uyu navana vake mana rake. Ivo vari vangu nokuti aramba kugarisana. Shuwa amuriyaite sekuru baba. Shuwa. Ende mugona manje sekuru marwadzira zvakandita. Ndenya kunditorera mukadzi mudiki kuti uya pano. Ini ndatadza kubereka mwana mukomana. Tikata sezvo watsvagirwa. Umwe wakatsvagirwa kaunondoita manyukunyuku kuti zvinhu zvifaye. Maona. Move on with your life. Usiyana nazvo. Kune zvinhu zvakawanda zvokuita chasi. Sure. Senge nezvauri zvori munhu ane diploma holder. Uswere uchitambura naizvozvo. Of course, but you know what? Komana uyo ndichimuda ndakaperera paari. Ndakaperera kuziva zvataizva ndaimuitira soga. Ndakatiza zvinhu zvakawanda. Aiwa sha. Izvozvo hakusiko kuguma kweupenyu. But ndine hanzvadzi yangu anoshanda kuHarare mumaindustry. Atori ready kuti is ready to marry, is prepared. Even ndikati white wedding. Yes, white wedding baby. White wedding. Panoswera uchisafiswa zvaunoita wotostreseka kuti uonda nekuonda umwe munhu zvinoita here zvozvo. Aininde. Saka isusu zvatichaita pakachaka. Patinoclosa maschools tobva ndinoda kuti munoonana. Alright, inini ndiri kuHarare. Unenge uri kuHarare? Ndiri kuuya kuHarare this holiday, handisi kuenda kuBulawayo. Handisi kuenda kuBulawayo. Saka iwewe zvatichaita patovhara, inini ndichafana ndamunzi. Ndikuda kuti muonane munyatsokutaurirana. Hane unogutsikana. Kuti uzogara chaiko chaiko. Gara chaiko zvokuti. Of course, but you know what? Ndakatiza zvinhu zvakawanda. It's life. Iwe chakaka. Yani ndikuda kuti iwe toshinga. But ushinga kwachona sha. Life is all about ups and downs. God will answer you. He will help you. He won't leave you alone. Wakani ayewa. Ino ndikutaurire. Zvave kwanguka. Diredi mauyu. Ndinomuziva. Ndinomuziva, ndinotomuziva diredi mo. Aiwa. Zisatombokudzudza kana kuti no zvaanoita ibhuru renyika iwe. Perhaps God will make a way. Okay, Chaka. Mwanangu. Mai. Ndafunga kuti ndikupe rimwe zano rakanaka. Taura mai. Mukadzi mukuru haarambwi pamba nekuda kwouroyi. Asi hure ndowataiziya kare kuti wairambirwa vanhu. Uroyi haurambirwi munhu. Ndandafunga kuti ini tione kuti tingaita sei kuti timugona kuti iyeyu kwake uku hakuna here dzinza rake rinouraya vana. Toona kuindisa mukadzi mukuru.
Mabhiti mwana kuda naye na Mangoya. Mwana pese tafamba kumaprofito. Kumadzibaba Laitoni, kumadzibaba Talenti, kumadzibaba Joramu. Singofambira nyaya yemudzimai Mudiki. Taona kuti mushauri kuti ngona machingo nongedzana kuti ningi iwe ningi tichiziya kuti mundimuri kubatwa Mabhiti. Ndinogare tine dzudzo. Ndachiona ndinogare tine dzudzo. Baba, manzwa nekufirwa mukati memusha. Yeri. Asi manzwa nekufirwa kudaro. Ndaona madzidzikana. Ndizvo ndizvo zvazoita kuti musikepo pano. Chiratidzo chatapiwa pamusoro pekurarama kwenyu. Ndaona hore nhema ichinopfuura pamusoro pemba yenyu. Pamusoro pazvo ndobva ndacherechedza ndikaona mudzimai wenyu apfugama pano. Paine misodzi rinoteuka pamusoro pamatama ake. Ndikabvunza kudenga kuti chii chaitika. Jehovha ndobva andizarurira zvikanzi pane kutsakatika kuri kuita maruva amuri kunobereka. By Betty Ferro John, I be John Tritinders Gate Mojeswa Paradise. Kanaka tense. Saka munoreva kuti ini ndini muroyere paneni. Munoreva kuti ini ndini muroyere naimi. Mimi andipedze kutaura. Anditi izvozvo. Ndati munoreva kuti ndini muroyi. Kwanditi ndio muri kubatwa kwese kumaprofito. Munhu aibata nezvinhu zvaiuchira. Zvinonzi pakunoparara kwaakaita mudzimai wake nababa vane zvinhu zvakasara zvipenyu zvinorarama zvinova zvakanoteera mukadzi uyu. Ndichicherechedza nhau zvinonzi mukadzi uyu Mwari ari kunitaura kuti akanoyamwira pana mai vake. Mudzimai wenyu mukuru angadi ari pano ngarenda munyatsomutsanangura nhau iyi. Zvinonzi zvichireva kuti akatakura chii mweya weuroyi pamusoro pake ndo uri kukonzera kuparara kwevana vatatu vese vandiri kuona vasakatika. Kupi iye mukadzi ndazoroya nhasi mwana uyu vana ndakabereka vana 5 mumusha muno. Totengera vana pamari yese iyoyi. Aiwa, zvese imari yakawanda sereki zvese hatinozvikunda. Tozvikunda. Achete ngoti pamashura patakambotenga idu zvimwe toona kuti ngati mbowaitirawo zvido zvavo kuitira kuti vagoshanda nesimba. Imi. Ndini ndakakutsvagai pano kuti muye pano. Muzodai ndini ndakakutsvagai paneni. Mai mungabaiziva paneni. Vanoda kuberekera muvhunzi yani. Ndimi munotoroya imi. Ini vana vangu ndinavo. Imi munofirwa sei? Uri kuti kubatwa mukadzi Mudiki wangu ari kubatwa. Imi ndimuri kwete muri munongeserwa. Ndiye anotori muroyi. Kuna zvakadaro. Ndakabereka vana 5. Uyu ndiye anotori muroyi. Ngadure mukadzi wenyu yeyu. Anofana kutodura mukadzi wenyu yeyu. Hazviti ini wanyama ndini. Maiwe hazvigoni. Kuti mati kuti nyatsa kunditadza mati kuti ndibve paneni. Pano handisi kuzoenda. Kana watoda unotonyatsa kunotora taxi ukouya nayo ini wonitakura pano wotisa kumusha kwangu. Ingozi dzokumusha kwake. Ingozi dzokumusha kwake mukadzi wake uyu. Zviri kubatwa kwenyu. Chihure chawaita ndo chakukonzera izvozvo edzi dzako dzawaita idzo. Handisi kuenda pano ndo pandisi kuzoenda pano. Pane chichaitika? Izvozvo zvose izvi. Zvipi? Asvikiro kenyu muchindichemera Hamuzvizivi kuti kana munhu akazinga nyama dzarwadza iri. Ini baba aufa. Kuita kwenyu. Wakundikoniwa mani. Kana neniwo. Wanodaro ndototi. Wakundikoniwa. Izvozvo ndo zvandisingambodi zvekujaira. Pana handisi kuenda pana. Nyarara rega nditaureni. Pana handisi kuzoenda. Handisi kutozomboenda. Akutono haya motikari yekuti titakure zvinhu zvenyu. Unondisimudza wandisa mutetsuka handitomboenda paneri. Pano pandisingozo handizopi pano. Taura kuti pano uri kuenda mudzimai. Aiwa. Kana ora pano kuva nemupaka. Hakuna rova ndo zvandiri kutoda. Hai mudzimai ndo murovo. Zvinonzi makumbo ini. Murora uyu. Nokumwira doro shuwa ino. Mamwe ngatibatsira nemudzimai abve pano. Wazvinotofamba chaizvo. Takagarisa pano ngesichapera kupa pano. Ashuwa mataura mai. Vakawanda mukati Ibva pano pamusha wangu. zvokwadi
Kanondoka ndisingabvi. Aiwa. Ndindozvebhekina kanondoka ndisingabvimba. Aiwa unopapa? Azvigoni. Aiwa unopapa? Serious? Mwanangu. Unotoenda mwanangu kubasa kwako. Aiwa mai zvakaoma mazuva ano tiri kuita choti mari dzacho tikombowa matendora zidodazibati zvandiri kuita ndezvokuti tinoda kuita mikando saka maraunza tinoda kuita pachikoro pedu kamazuva ane mari dzematicha dzinezi tikaenda kubhengi tikombowa $10 zvakatongoma mari inenge iriko kukadhibhati kuti ibude manje zvakaoma asi ndichazama nepandogona asi makuda kutenga mbeu iyazve ndongo yachembeuka iyoyi wogoti wemuchivage nemapfuta Alright, my episodes mama. Inini ndinonzi Mr. Nekwe. Ndine mashopu akanzi Nekwe. Supermarket yakatarisa kumabhazuva. Neimwe hombe iyo ikuduze nekuhadhwe kwaMasuku. Ne takeaway yakatarisana futi nekunoko. Handiti. Nguva zhinji ndogara ndiri busy. Manje kuona ndasvika kuno kwenyu kuno. Munoita zvemafotocopies. Tinoda kuita stock taking kubasa kwedu kubuwa. Saka ndaida kuti munditiro stock cards nyakuti mukatigadzira maziki book akati wandei tigona kuti tingaita sei pakunyora mari dzedu. Kuti kezvino dzakuita sekungoti hatinawo mari tofanira kunge tiine mabhuku anorekodwa mari ana risibhuku chimunawana here manasi panooneka zvese chiramunda kubva bozi maquotation book mainvoice macasel anowanika pano totogadzira ane logo ezita renyu handiti Alright, makudaita zvokupureya Mboma muna bucket nangu. Bucket range again. Kama wamuri kupinda mumbagi umba kwakanaka. Ndinde kumusha ndimunopedza vanhu pano. Kuenda kumusha? Ai ndakaberekwa kumusha kwenyara. Mimi vese vanofa panapa hanzi ndinorya. Aiwa mai pano munotogarira ini. Pano munotogarira ini. Zvatoramba mwana wangu ndatorongedzeswa mabhegi aya. Vakutorongedza mwana wangu takutoenda kumusha. Kudzingiswa namai ninera? Vanosvidyira vana vega. Hanzi hakuna zvakadaro mai. Zvinhu zvinongori pachena. Hakuna zvakadaro mai. Zvinongori mabhegi mu. Aiwa bodo mwana wangu ngatiende. Tiende mwana wangu. Munoenda mega mai nanzi. Ngatiende. Kwakanaka here vamunokanda mangwenderenyu panapa. Sekurovana baba mwana. Mwana ufa mukoro unosora chati uchandirova. Ndokurova. Ndonanga kuporisa. Ndokurova kwako. Ndokunotori nevanogadzirisa. Ndokurova baba mazino. Iwe kupinda mujere zvekupa uchipangwa nehama dzako. Iwe unoita unobva usina mazino. Ana wandibvisa mazino unoenda kudemenja. Ndotozvimirira nemutori gamba rakazvikwanira. Unakana chaunombondita kana chimwe chete kana uri zvari kutamba usiri kurwadziwa. Ndotogwadziwa sikana wandibvisa. Uri kuzunungusa kudai. Kana ndagumbuka ndinozoita kuti ndiite zvinoita. Unenge wandirwadzisa mwoyo wangu. Enda unobika. Mabasa ekumhanya kuchifambikwa kuna Georgina ndozvaunogona. Enda unobika ndibikire. Azvichena mizvakaro zvari kupfichira mimba iyi. Zvepano ndazvitadza ini. Handi uri kuti ndiri kurya vana vomukadzi wako mudiki. Ndazvitadza zvepano ndakuenda. Asi kuinda kondoenda wondipe gupuro. Handingosimuki pano. Ndipe gupuro ndiende kumusha kwangu. Ndazvitadza ini. Ndopatotaura kuti munhu enda akasungunuka kwete zvekubva wagumburisana neumwe munhu kana warambwa. Kambana kuna mhaka. Kwakanaka here makutoita zvekupanana gupuro ndangosvikawo mama vakuburitsa mabhegi mupanzizve. Ndo zviripo mwanangu. Kuzoonana nekufamba kweupenyu. Neni wamatandidzinga.
mese na mai vako. Kuti ati ndakadyiwa vana vamai nini? Muri vamwe? Mwana wangu zvauri kuona ndezvazvizvi. Mai vako hanchavada pano pamusha. Saka newo hapana chaunogarira pano. Ende nemamirira zvakaita kuti iwewe usare nemudzimai wangu mudiki. Handipagone kuti ndikakuchengete pano. Wototerana mai vako muende. Ndozvandataura pano. Ende neeji yauri kuti ndikagare newe saizi yacho haiti. Danga imese na mai vako. Nai Budhi. Ndona weya makandidanira yakaoma kudai matakanana akadai kubva pasi kwenyika kubhinga kukuya kuzonzwa zvinhu zvakaoma kudai. Ndakambozvireva mumashure kuti kakadzi kakauya aka kamharadzi kaputsa musha chaiko. Tasai muone zvazvave. Nai mai munozvionawo sei zvinhu zvakadai. Inini chandataura ndizvozvo. Mutore gupo romumupe. Zvakaoma chokwadi. Yoka ina ruvhesi. Izvi zvakaoma. Kurambwa hakuridzirwe bhere kana kuti nguva yakwana munhu unongorambwa anytime nguva ikoko ndokunonzi kusafunga manje ikoko ndozvinoitika paupenyu izvozvo ndisina kuzvitarisira muroora hazvina hazvo mhosva ini ndangoitawo sekureva kwemuridzi wemusha muroora ina hangu handina mavara newe handina hangu chakaipa newe muroora wofamba zvakanaka muroora usawanza pfungwa hazvina mhosva asi iyoyi mharadzi yaparadza musha iyi tichaona kwazvichasvika chokwadi miromo yevakuru haiwiri pasi. Bhatura nenika handione zvese mufananiso kuti basa ndirori rekutosuka racho ndokwanozviitwa nemukadzi nda kutorirova andogoti ndine mukadzi vakuda si ande biti mwana tinyoleka na Mai, takuenda. Wosara zvakanaka. Mwana ndichengetera uguti. Muroi wakuenda. Mai makatadza kungodzorawo mwana wenyu. Makaita sei? Makamutadza. Munotadza mwana wenyu wamakabereka. Matete. Problem iri pana mai. Mai pavakaudzwa nomwana wana kukwanisa kudzora mwana wavaitoti inini zvechokwadi ndiri muroi. Sare zvakanaka mai nini muko zvara vakawanda. Buda rashiwa nai. Yapinde ni baba pai. Asho muremese. Yeshua. Ya mai beauty hiyo. Ndio mwana kaka. Yapinde ni baba. Itoke. Tikatito mhanya titobata munhu kwaenda ni mwana. Ngatiteerei. Mwana mwana chakana. Ndokura mwana. Hey. Chakutati sakuro
Gashire. Gashire watete. Watambire ati. Dawe. Riya mugara apa. Masomba kunopisa kuda kwakanaka iri. Kwakanaka zvishoma atete. Ochi. Ha? Kwakanaka ndizvo. Kwa uyu ndope zviya uyu. Ndiye beauty. Unoona wa Mavis. Wow. Shomoro. Ngaba kunaka diki. Ai wakura mukabva muziya. Ya mandara. Ya mandara akura. Ipo makadiwo. Ngati kwatete. Ipo makadiwo. Iripo. Ko kupera kudai chiko. Kungopera vatete zvemusha. Maiwe. Netsa kwezvemusha vatete kuroorwa vatete. Kochi. Zvakaoma. Haiwa tadzingirirwa uko. Nani? Nemurume. Hadzvadi. Haiwa murume akaroora mwe mukadzi. Saka roora mwe mukadzi. Saka mukadzi uyu akungofirwa nevana saka zvonzi ndini. Ndiri Bye magona manje 100%. Good. Zvikepi ndichingozvarira pasini. Yui. Ya penge pakaoma. Munhu asinganyari. Apa ndiye akandikwekweretsa kuuya naye muno musha menyu muno. Kusvikoti andidyire tona kupedza kunge huku. Yui. Regai zviende. Kupera kwegore mukaona mwedzi uno wakapera ndichatobata family pangu ndoita matwins. Tutu. Achatonyara mushanozara. Shuwa madzimai. Ekezvinde. Azvinde. Angachatodurairayo chembere yenyu iyoyi. Yange yasareyo angachadye. Nekwandakabva nazvo. Unowasikazve tinounza ngozi pamba. Zvimwe zvinhu zvinoda kutogotanga wamboonawo kuti musha wakutora kamira sei. Unonotora zvimwe zvinokukwekweretsa ukauraisa musha wese. Sare iye nemhuri yake ipapa. Shuwa kundinongedzerei inini kuti inini ndinodya vana. Kwangu kusada vana. Anopenga uyu. Ndinoire munhu. Chasara ipapa kurawa ndiwe. Achida ari kupa mupfuwira. Nokuti unyanyomuda. Shuwa. Rege zvinde. Iwe wegofambwa kuaprofita usina hama yako sei. Asi zvekuchishona chedu hamufambi nomwana wamunhu akarwa asina zvinodira. Kupusa here. Ndozvomuona vatete saka ndadzingirirwa ndatoti ndakuti vanoshora kuti panapa vashongwe vakafa. Hapana munhu wemurume. Ini ndikavaitira kwamapa anobhadhara. Hakuna munhu unofamba nemwana wamunhu kuaprofiti vabereki vacho asipo. Pese tisi tese ngatichaenda iye achisara pano. Achisara. Noti ndakamona ari kwamainhingi uko vamwe vanopa zvemushonga uko. Takangozvinyarara hangu. Saka zvino wanga kutotsvagira isu pano iwe neni. Mama Raina agare pasi. Munhu asingagare pasi papa pake achironga kuti upenyu hwake kuti unomira. Ndo pandakati iwe ndo pongada wakafona ipapo kuti vatete uya muno zviri kuno. Hamundi varerusa musha. Dai paine baba ako chakcha vashongo vaidai here vanhu vaidai. Nyangwe ni vatete zvakatondirwadza. Kuti ndozva zvichaite. Unozviona? Vakashangezera kuti ndichaiwa foni. Hapana munhu asina foni makora ndamwe tsoka dzakwane foni mumadimba umu. Ati mukadzi ndinakatomutsvagira mukadzi wacho. Ndinakatomuronera mukadzi wacho anzwa kuti ndinongedza kuti ndimuroyi futi ini. Aiwe. Dove sei? Tatiita zvekutotsvaga kana kuti uchachisungasikana kune kuzvara kuidai. Alright mama. Ndikungoti mande ndinende kutengerai zvangu gasi ini zvekutsvaga unizvo ndi. Ai dzangu dzakwana izvo kuneta unigasi. Ndozonza kutakura kama unozonetsa vanangu. Zoneta mama. Mvura yakuda kunaya iyi. Motoga mutore mapafu pamba. Kuti mvura chingezone yakupwanya tinozvikwanisisa. Ndofunga kuti ngena tombogona kutsvaga unigasi mama. Nezvemunoda kuroorwa mumwake muvanadi kudai mumbonodi vamwe ndo vatsvaga uni muripo. Mama. Ndiyati ndikuudze yakatambika ini nemukomana wangu uya uyuka. Antu ane mukadzi ane mwana Glade Moenda akandiitira chinokuma semombe rondo.
kunombera kunonyatsoziva nezvemuno musereki ndoziva zvisingaiti ndo matotogara muno. Saka dzimba zvoti ikaenda kulokesheni kondogona dziwana dzimba dzakawandisa chanda ndafunga kugara muno inogara muna zvekesizvi pane chitwa katukutwa naGladmore saka ndoda kugara ndichiona kuti chii chaari kuzoita bhozi yari kundirambira kuti ndisvike kwaanogara. iwe naGladmore munozivana wane uzvizivi ndo kwandiri kutoda kuita munai madhamu muzive mukomana anonzi Gladmore anofamba nekamwe karodiso nomuziva ndo mudzimai muri mudzimai wake ndiri mudzimai wake waGladmore ndiri musikana wake sure serious wakapenga mwanakadzi wangu wakati pana Gladmore anogara papi kuti chadya mari izvozvi tikafamba kudai tikasvika parodhi kutena parodhi kuda toverenga 1 2 3 ndopanotori saka iwa ndikati mbona tidye mari mukwasha wangu kwaiwe uri mwana watiti wangu aiwa munodya paya here ndakanyatsokuseta tisvikewo sheshe makadii nekutokumbira wakakubvudza kumbira wakakubvudza panogara Gladmore ndatosvika alright maita basa tisvikewo makadii nyuma makadiyo tirina pakadiko pana anokoreta mekurisei kunobvira akuri right zvavo madha ndokumbira wakakubvunzai ndobvunza wakava panogara Gladmore munomudii mukomana wangu amai mwana kana maiti wenyengo maiti wenyegera mahara uye murume wangu titori nemwana tese kana mukuti mashuva ndezveikoko naGladmore wingurisana atombozviti zveso ndotangasi nditori nestress ane mukadzi wake ane mukadzi nemwana mama aiwa kana ramba utsvaka umwe ane mwana mukadzi wake azviti imi barika rakaoma takabva nepo isu tazvakaoma mwanangu unoziya kuti kana oenda tozotaura nyaya dzekusha vatoti ndoda kunomwa nezvavadzoki ikoko zvavariko tinorongei hapana mwanakomana uya pamushe nyaya ngadzitaurwa chikutaurawo nhamo dzedu chikurukura ifana mazana ine akangouya upangamboti oindi apati makavadana mukati uyai kuno pane zviri kuno zviri kunetsa asi vatongosvika kwautopaka mota kwabva vatenda kumashopu beauty uya ndingasikakuona havasinaichenei vari kuya rubaiko ungavaniko uko mukadzi mafambiro ake unenge maichenai avechobvona kuti ndivo here ndivo tete ndivo maichenaizve ndivo mugashire kani vakagare mutungo wakanaka here mai titambire tikanaka here vakanaka here maichenai zvakaoma vatete kuchi hazvidi mashoko ndofunga maziso munongozviona kudai kuti bheki kuti kunopisa kuno ndazviona izvazvakanaka ndauya izvezvi vana ndasiya ruri rumwe musango zvaita sei murume wakashayika murume wangu wakashayika maini saka kupera kudai Asera mjena. Ko munenge marongedza. Ndida kuenda kwandari ngokuti
hanzi mwana wakwa Chinogiya watyoka ruoko. Zvatoti ndimhanye ndinoona kuti kuri sei. Zvino ona ndakubuda. Asi regai tingotaura nyaya yacho. Tiiko naye Muchembere? Mwanangu ka. Nyaya ndanzwa. Yandirwadza. Koma korwadziwa ne? Ndanzwa kuti iwe yekuchoka kwemwana here? Aiwa, isi yekuchoka kwemwana. Yako iwe nemwana wako. Maichedza. Nekupi? Ndinogara kukuri kwaMakowo. Kwakanaka mwanangu. Aiwa, kwakanaka. Pane zvandangoti ndingokusvitsa iwe asikana. Zvisina kundifadza. Mungu mwana. Yakanzwa kuti Mike ari kufambira muzukuru kwasho. Yowe. Amela. Yabo. Vakazvinzwa nani? Mupepa nawo zvinobuda izvi. Asada bhona zvakadai wewe. Kubva kwese uko. Kuya kuzotaura pano. Distance yacho ndaitya ini. Aboda. Hanzi uri kudanana Beauty guy. Beauty wakwashonga. Muzukuru washonga. Muchembere, musaite semuzonzi hamudi varoora mani Muchembere. Hamudi varoora? Ungada muroora? Uya. Waunoziva? Aita sei futi? Muri vachecheka ini makazoberekwa kwazvakabva kwauzenako. Vakauya 1982 vachibva kuChipinge vaine vana vavo 4, vasikana 3, mukomana mumwe chete. Uri kuzvinzwa mwanangu? Uri kuzvinzwa here? Vashongwe vakafa, vadzimai vakafa. Saka iko zvino vatete hanzvadzi yababa yayo ashongwe ndo igere pamusha iwoyo. Vana vese vapera kudzoka. Zvakawira vakadzoka vese. Unozviziva? Unozviziva here? Muchembere, zvekare ndezvekare zvakapfuura izvi. Ezvinoti akumhanya kani akazukuruka. Munofungidzira kuti kana dzingave ngozi dzingauya kuzobatawo here nekuvazukuru? Wati kudi? Unoziva chinonzi ngozi? Unoziva chinonzi hondo dzinofamba dzewakaipa? Unoziva kunonzi urombwa? Unoziva? Zviri mumushama zvina anoziva? Nguva nenguva bheta ndinde kumusha kwangu ndinogarirei zvangu pano tendosera ndakagara zona yangu nabangu vakafa ndinonochengetwawo kune vamwe hazvina kana mhosva nedizvo kana chinombotirwadza chei chamunobvunza chei chimwe chamunobvunza bheta ndiende kumusha kwangu kwete kugarira iwe rume rinoshusha risingazivi kuti munhu wakazvitakura. Asi kuti iwe unotora muzukuru wavo Beauty hazviite. Iwe wakabva mudumbu rangu nababangu nhari hazviitwi. Handidi pano, handitombodi. Unozvikunda iwe. Kana wazvipira Mike mwanangu zvazvako izvi indabuda mairi. Wazvinzwa? Saka ini ndatogeza maoko saPirato. Saka handicharore. Moto ida. Vakadzi vazere munyika muno. Ndakuenda ina. Saka kurwa kuti ndoita sei kuti ndizorora musikana zvakaoma wako. Pakaipa. Rega ndimbomufonera. Nekuti apa musikana uyo wokwamanyati vakandirambidza. Zvino uyu wondirambidza. Saka manje vati ndororepi? Inini zera rangu rineri ndotochembera kaina. Hapana zvandingaita. Ndakapenda. Kana akoenda kwenda hapana problem. Iye ndaenda kumushamba ume wakochengetwa naye unochengetwa. Ungadonga zvose. Kupedza kana kusapedza zvakwandiri. Pane zvimwe kwauri. Ndenda kumusha chekumirira dhopa sina. Reka ndokubatsira kana ndobora hapana chekumirira dhopa sina. Ronge dzendinde kumusha. Kana nisimirira kuti rume rinogara ringoshusha risina kana zoro. Chimwe chipambi. Chimwe hawa. Zvose. Ufambe mushe wazo. Ndingu kunati tangu wangu ari kwani kanini. Unotomhora kana kuti makati. Ende tozoona. Ewe kana vasikana. Koma funge piko nemukwendere. Ko hanzika.
kugara chaiko ndaona chizve zvarema chicharema naye vasikana kundikana aiwa mutauro irimo mudzimba vasikana kungoshinga vasikana kushinga chaiko varume ndohunu hwavo havacharadzerwi kungoshinga zvino munoti avafa mukamusiya ega zvinenge zvichiramba yemuripo vasikana munomboshingirira mademutoshinga mukati wana tirimo zvatinosangana nazvo zvikuru asi tinongoshinga kuti tichengete vanaregai mbonogara zvimazuva zviri zvitatu pamwe ndozofunga aiwa vasikana dai mambozoka mokutobhoza makono avakuru vemunzvimbo matogara momboyananiswa apa regai mbonozorora zvimazuva zviri zvitatu zvinomoti aufosara achichengetwa nani ameno aiwa vasikana zvinzarwo varume mukavateedzerava muchapedza nyika inini semunhu anonamata ndanga ndichifungidzira kuti isa Mwari pamberi panyaya iyi kuitira kuti iwewe uregedze kunyanya kufunga. Asi imwe pfungwa yangu yanga iri yekuti umbowanawo legal advice kubva kune vanhu vakaita seveGolden Knot. Ndivo vari kunyanya kubatsira vanhu munyaya idzi. VeGolden Knot vakauya sometime panapa vakationa, but you were not around. Mama enda kuworkshop yeZAC yezvebiometric voter registration, but I was still around tanga tatobva kwedu. Vakataura kuti they give legal advice and assistance vane malawyers. Unofanira kuti wo uwane compensation. Of course muri kutibatsira vasikana, but pain yacho andifungi kuti inokasira kubuda. That is also another case inodilwa nayo neGolden Knot. Kune inonzi emotional damage. Anditika breaching of marriage contract yakatoitika dzitori mhosva dzakawanda. Kunditambisira nguva. Kwazoti kutambisira nguva kwaakaita. Pamutato wangu ndopereketwa netembere. Zvakaoma hanzi izvo kuya kagara kaya zvekumusangano kuya kwatatiri kagara kaya kepanext pedi paya aiwa zvakanaka kutokurukura nyaya dzakanaka fani dzekutondida tete uchazonetsana nevanhu maraini ndikubvumira mwana uyu uchanetsana nevanhu maraini zvinei zvatatoteerana tatosiyirana pakuti unofanirwa kuuya kuwozoona vatete andatongoti dzimwe nguva zvanga zvakatonaka tinowana kuchengeteka namainini ava ndiye munhu wandiri kutonyanya nokuti haana kana vanomufambira ini zvanga zvatondinakira chigara changu chiya ndiri kutaura tete ndizvozvo nokuti pati vanhu chacho vakafirwa manje iye zvinhu kana guva romuruva risati rarohwa vakutanga zvimwe hazviiti maini tikanani kusorwa tinosorwa kana tete kunyanya ndimunosorwa nevanhu kana bhuti vakazvinzwa kwari kwandifu zvinobуда hazvinaki saka maamati ndomuti aiwa mirai maimira pamwe vatagadzira murume wako ukatochita nyaradzo hautochadi wongotambika kubva kumurume watova kune zvimwe zvinhu zvinotisoresa zvinotisoresa nokuti atondinyorora hapana raki manga muine vanhu vakawanda wanda kudaiye muroiro yakure ndikuko chokwadi ndombotadza zvinhu zvanga zvirakusiya zvimwe here zvedu zvangu mumwe ndatadza kurongedza vaindetu ivo vana vakomana atete vamboenda kuti zvavanenge mainini vatete mauya mwana wababa vanhu yazvoasikana magomhanya kwakanaka chibhodho chisina kana kukwetwa maininiwe handina kusiya zambia rangu here kumusangano imi munokwadzokosiyasiya zvinhu pese pese aiwa iri denda risiya zveyayeinotikwaya nogoroveko vatete musaro wanana
baba yangu. Mazipi hayavariki ere. Varuda. Chokweti. Chiko wadzadza pana kuro vachitote peko chicha chicha Zvemusha vatete zvakona. Ndashua. Chii? Kamera racho rinoshusha. Saka ndaona kuti ndenge ndichatozourawa. Kushusha kushusha. Kuona tete. Kuona tete zvini? Masikana. Tete. Vakenda kasare pane kapande ini mwana washongwe. Unoita zvokuti tese tagara pano kudzango ndezai. Mona Raymond. Tona tingaita sei? Tinamutsira iyo. Batiraroka. Timbo Aiwa hadeshu. Baba. No nhamo kurarama nekukanga nhunzi ete ndakamuona murume wanarugare asi munhu iye ona ndinogarwa naye aiwa zvibatsiri bora ngoma uri rumere no nhamo nekondari mabhega asina kana nevazika kuno here wati kubva zvaenda kutoto tuviri ini ndakagara pano mamusati vambokura kudai papa hanzvadzi yangu pano chida kuda ndagara hangu ino mese madzoka zvaapano zvatonaka tete muri pano handitatowana pokusvikira shongwe wakashoreko nyapa uripo pasi tumameza vana vako shongwe atoramba Mama. Baba. Mama. Mama. Aiwa pasara padu kuti uzokuti kamwenda ruviri. Aiwa zvinopedza. Zvikadaro nekuti gumbo rakupopota. Arikupopota. Handiti munoona paisarira teteka. Kubva pamuuyu tabva pamuuyu tichidai kusvika pamusauya muombe uyu. Ndo payasarira ipapo. Saka zvokuti tikangobva pamusauyo tibva tadaiwo kudarika kurodhiya nenda vari kuna utete iye. Zvinobva zvaita. Ndo payasarira. Aiwa waita akomana. Ndingamadzanei. Aiwa tinotenda zvese. Aiwa tinotenda topana zvamunoda nafigirai. Ndaenaro televhisa mai. Nasi munodya mwana. Aiwa wagona mwana. Wagona tokwadi. Wakudei zvemukadzi wakauya wane mwedzi. Isina mukaka ko ndiani wabika ti? Ndini baisa mukaka mushoma. Vagoni kubika. Vagoni kubika menini zvinhu zvese zvavanobika zvoshata. Kungogara kudai tisingaranga nezveupenyu. Ngoti pana patukutuku. Kutakadzi kudai hatingoranga nayo kuti zvakamira sei. Ndura marai. Ndizvo. Mombe dzacho idzi mazuva anaya kana kujairira kurimwa kwacho dzichiri kupengereka asi dzikamboita mazuva matatu dzakanyatsobatwa ipapo icho aiwa dama rakanaka aiwa dama renyu dama rakanaka dama remunhu mukuru chairo amwani kuti teteka apa maronga chaizvo ndokuronga kwechikuru tenii ndokuronga chaikwamaito nokuti zvokwadi zvinoda kutoti zvitofambira timweni yamakore mangani kuti mwanangu unodidira mukuwasha mukuwasha mutsva mwanangu mami achauya mukuwasha ariko tichagadzira kuti tiuye zvakanaka ariko zvake ariko kuti ngashaya aiwa kana zvakadaro mwanangu ndinofara ariko asika zviri kuita hanzvadzi yako mwanangu hanzvadzi yako yandiitira zvimwe zviri kundirwadza parira kumutora bito pashongwa apa
Pashongwe. Zvakaipei mai? Akaitizve. Vakaita sei? Waridhoma next door. Ndiwe wega nekuti ramangwana uchashaya gara wakazvida. Abhatu yakamai kuya. Aiwa agona. Ndimuonewo Murora. Atambira nekuti nditowafarira zingaiti. Ndako zvanangu asina. Tambire zvazvazi. Yesikana hanzvati. Ndiri nani hanzvati. Yesikana. Ndauya wena. Kokurova kudai. Indikani. Ndongoziva taenda taenda. Kuri nani zuva ndoratipisa tangoti tisvikewo. Hamuresi vaenzera. Tinongofamba nevaenzi pese patinenge tiri takarongeka kaizvozvo. Ndiye wacho iyeyi vakomana. Makadizve iripo kuri sei kumba. Regai vatsvagire pekugara. Agarai pekugara. Garai pana mama kusinogara pana mama. Regai ndimboona muchembere nguva yanga yareba kumwana. Iwe ikani mai. Iwe ikani. Gambisa. Aiwazve mwanangu. Mambonzwa uchinzwa. Kwandaunoouya naye apa nechimotobheki ndiani? Ndo zvazvinoitwa here mai. Aiwa. Kana ari beauty wacho iyeye kana. Ndiwe beauty wacho. Uri kudei pano? Waingei pano? Maiki handini handitomboda nezvamaiki. Sumuka. Handidi. Ndakati handidi. Mwana wangu kuti atore kwashongwe. Kana. Nai. Unochembera kakufa usina ndiri kuudza Murora. Dzoka pamba ugari. Aiwa imama mugari kuno. Aiwa ndinogara hangu Jonika asi ndinotovaudza chokwadi. Zvokupengeza zviti zvaunoita sei? Toda iwewe Murora handiti. Ndivati utoda iwewe. Usatombotedzera nezvako. Murume ndiwako handiti. Haunamboinga vamweni iwewe. Saka usatomboatedzera. Handiti. Pachadzokere kumwe. Mari yangu anakasika mfoni nevana. Chokwadi. Vana vakanaka. Chaiko. Kwakanaka chokwadi. Ndakaona kamai varipo pamba. Aiwa. Varipo zvavasazondiona. Ndinoona zvepane zvimwe zviva zvati. Kana. Vasazondiona. Kushanyavo. Aiwa. Ona munhu. Wakafamba zvinesimba misha yanzvadzi yakadzakatika. Vakaoma. Mungatemera nzungu chokwadi dzigoita. Zvakaoma chokwadi. Tete hazvinetsi. Tinoendawo kune baba vayaka vane ng'ombe dzavo. Tonohoya votichekera maraini. Vatichekera maraini. Isu tozonova Ngatisimuke tifambe titsvage chapinda mumusha. Tibatane sedzinza titsvage chanetsa mumusha. Sisi harife nemhepo chiripo chapinda my beauty mwanangu chi chakudzosa imumusha. Mwanangu chi chakudzosa imumusha. Kana kusakura ndibona wasakuri. Dadu topusa mwana baba kuchipinda wakazvitsaka.
nechirimo chino naye asikana ndouya kutoonana namwari taura izveni aje mama rova asikana kana nemi kana uchapedza zvakaoma asikana makadiko mazuva zvakaoma zvamaichedza nai mai mwana kazvinzwa here nai maichipo zvokuti zvepashongo apa hamuna kuzinzwa yowe munogara kunyika ipi iyo muno yowe chigodidzakanandikani andendikokuudzairi kuenda takabva kakuti vamvana vaya vashongwe vaya vakadzoka vese vatete vaya vanga vachingogara pamba pavo paya pavari 1 pazara mai mwana nevamvana maiwe hanzi zvadii ameno musha waya mukukutu ina handinamboona zvakadaro ini kuti vamvana vese vanoungana moti baba vaya vashongwe vaya vavazvai havasilaiti hamuzvizivi here hamuzvizivi takambozviti nzwei asi ndobva ndazoda tizoona chokwadi zviri kuitika nekuti wezvino musha uya washongwa wakausina munhu papa tingona atete acho vabedzika nezvinopazana vese vaveze zviripo zvinodarisa hamuzvizivisi zviri sei unonzi sistani ndonzi sister Bettina iwe unonzani hai ndinonzi Tendai alright ndokushanda muno mazuva ndiyaperi shoko aiwa akushanda kuda fanda ndolimo tongo mainopisa kuna mafiriji ino kana voungana kuita dutu kudaro zvobetsere musha uya uyu panaumira zvakanaka paya tatiri kumasowe ndikudzama yangu tikanzwa zvichinzi baba vaya vanazvovo namai vaya vanazvovo vamai beauty ava vanazvovo zvane mukwende hanzi zvakabva kumusha kwavo hanzi zvakabva tiri kumasowe iko takazvinzwa pana atakaendewo isu masowe tikanzwa futi zvamuri kurondedzera izvozvi hazvinambosiyana ende zvangopindirana uchapera mhuri yese kuti tsvai kumba kuti haiti amene kubasa risei vari haiti totovhunza kai mungabvunza ii pamwe muchiziva pamwe imimi pane zvamunokuzivawo tinakuziva kuti kudizvi handiti mwana wangu mamusi kumuda here kwani tinomuda zvingaiti mangatouya imi muchimudzinga handiti akauya mwana wangu mukamudzinga ndimama kakamudzinga tisatambomudzinga isi takambomudzinga isi saka muri kumuda here zvisingaiti ndaatoekana nhasi chaiki ukamushira zveita topani ariko zvake ariko aiwa ngau ariko azvinzwa ndiro sauti suti ye$2 aichipo paya pane mhepo dzinoridza ngoma kuti ngindi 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 aiwa kana ndakadzoka iniko dziri pamusha paya munoti pakamira zvakanaka paya hapana kana chii chakanakira chimwe kana vanhu vaungana chii chakanakira chimwe takambozvitaura ndikati apa
aparori mwana unganorore mwana upaipai unomuitira kungonotora uchiuya uchidzorera gogo zvakazoitika ndakatodzokera kuyozoona mukomana wangu maiki kagogo ndikatoenda ndikanomuona. Ukamuona ariko ariko gogo akati kudii maiki akabva atondisizveni nyaya iripo ndeyekuti ndotokusakura unoona mama wangu tibva taenda kumba kwana maiki amuone ndomurayiroka saka mazosvikako kana waona zvakazoitika gogo zvakaoma ndizvo zvakaoma gogo ini ndakatobvawo nemufaro kumachiti ndiri kunoonani mama vemukomana wangu svikei mama vaya vatotanga kupopotsa tichingosvika payadhi aika kutanga kupopotsa kusakuda here kana kuti kusatondida gogo zukuru kutoda kutoshinga chaiko chaiko kushinga ende sambocheuka kuti mai vamwe napenga ndovachata nhambwani kukuda ivavo asi nini zvangu zvandoda kutokudza hangu kabeautika usamboramba mukomana wako nenyaya yekuti unoti hanzi vamweni vanopenga vamweni vanopenga unozoera kuti vamweni vako ndovachatopira maoko ako aiwa unovatsigirisha aiwa unoshinga muzukuru aiwa hazviiti ugosiyera kuti maike ndiakuramba uchatozwi izvonyaya ndikutokutaurirai uchatozoudza vamwe yangu vangarisengano kuti zvandakambona pano aiwa zvoda kushinga tonamata kuna mwari chaiko kuti imba yako imire ivo vachapora chaaa vanhu vachaita zvise zvavo vachikutikutera kuti murora ira zvakati murora ndo zvakati kauri utoshama kuti ndo mai vaya aindipengera aiwa zvinonaka aiwa asi iye asingondida kenya hanzvadzi dzake dzese hapana asingandidi ndure kurumwa varumwane njiyekonera zvacho mazvivira zvakaita munomu namanetira ndaitaya zvakaoma veriwe taneta vanenge vachimbete ngukuva yese kuti mba munoita svina kudai zvakaoma zvakangoti zizizi yangowanako chembere zvake zvingomuchaita paupenyu hapana tete tinotoda mhepo yacho izvozvizvi zvokuti nditambure ndiri paminga mhepo yaitombogoni kana kutondedzera mhepo yachakakurisa atira kuyenda kwamereki vakamuyambira usamaye wamira tikupepo kugara oisa gai mugara gara izvi nepapa gara izvi ipo makadive imi vakadika vamwe kumbao vatsvanaro zuva rapisa vakati mukuvanza vaucheka mara ine yagumbura yakatiomera uripo here kwenyu gumbura yeine makacheka here mara ine acho ndakatocheka mafunde ndozvaari kuti kana usina kucheka hapuwi mbeu toita zvokudini hevasikana ndohondo ndikumuda kwangu achakadai mazisora ndisati ndambopedza amerungu azere mumunda asati apedza kuunga kwedu
ndakasheka kwai ndakatobvufuna ndakabona kwakatongonzi itwe ndakangoita kapema futa chete ndizvo makatogona zvepechibage panocherwa makomba inokurapa unovava murume uya mheno tega zvikunde aiwa ngati zvikunde gone gore ratinabveta nzara takaguta ngati zvikunde ngatitei tingangowanza nyaya mai chaka michitiona ndapinda muzuva kudai pane zvanetsa mwoyo pane guho rakandisvikira munzeve ndakanzwa shoko rekuti Beauty mwana muzukuru wenyu ari kudanana nemwana wangu naMike. Koma kazvinzwanani zvemuri kutaura izvo? Hanzi ari kutouya pano achitobva pano kunze kwedza. Usati zvizipanisi. Pano pane ngwendere pano. Baba namai vepano avapo. Vakaendepi? Zvazvamunotirani zvamatirani zvazvakatotirana zuva izvozvo. Zvazvakatotirana zuva. Nemwangu Mike. Akabva muduku rangu. Arori pano. Ndikuzvinzwa. Makati kuti pane ngozi. Pane ngwendere pano. Pane zvepano. Mukadzi Azviite mwana wangu wandakabereka neduku rangu azviite ogopati atini ane vanhu ane ngwendere dzeku ane zvinotoda kufambirwa atini basolaka kaya kufambira sina basa wakataura makuva vanotororana ava vanotororana kungabudzisana pamwe chimaisha chemakuva ndochakanotaura kamaiko kaya ameno apagari pavanororana nanzi pane ngozi ipi yavanoona vanoda kuzivaodzimba dzevamwe viti mwana shongwe vane dzinopera chakafisa murume wacho chiziva kuti chihaisi ngozi atiti ngozi vane murume ipapai zvakaona kani atiti ndichakamuretodzwa tichidhe zvamwe ngozi ndezvokwavo mushamwe nemwene ngozi dzavo atete Beauty unotorora kwana Mike. Zvakaoma unotororwa. Ndarizvinda. Ndacheka musana. Kujaidza vashora musha unoyu. Tofana wakadzega. Munugaro. Ndarizvinda. Atete. Ndariyova. Ndida kwapurisa echi. Vapurisa. Chechoti purisa. Purisa kundi unotarwa naye. Sunday manyana yanonzi Mike uyoyo. Akatozonditika anje kaunoona kumba kwedu chinoonana musango. Aiwe ndakatozopinda bizoisa. Kuenda tosvika mama chatopenga chitovava iwe. Hatistombokuda panapa, hatistomboda kuona face ya Beauty pano. Hanzi zvaita sei? Amena sikana nemi nyangwe ndimo ndakatoshaya weni. Imuchiwirirana here nemufesi wako? Nemufesi wangu tinotowirirana zingaiti. Saka manje wafunga kudini? Shainini ka life kacho kumbokwa vanisombonuka kwanisa. I was waiting for so long. Uya utambire kama na baba wangu. Uya utambire. Hata shika zvakanaka. And don't shed a tear through the darkness and good times.
ndeimwe shopu yangu ino ndine mashopu matatu kana imba inotandarira kuseni ndizvo zvazviriosiyana taitotogovanate vatete zviri munoka ini ndakasununguka saka izvozvi kuya kwamaita nemoyo wangu wabva asununguka unotora zvaanonzwa nemoyo wangu Aiwa, no, tentore kempake ishi. Oh, ndio yafanya kamuda skin doctor. Tentore kempake dzosira yoyo. Nani? Roni shoot. Yes. Alright, tore ishi. Uyise msikana akagata risoka matanga mnakira. Ana ndotoro zvangu ndazviona. Msikuru anakura kudai. Aiwa inda kuwe. Ndakwenda basa. Vatete matora roiko ere. Zvese zvamatora izvi zvinorapa apashiro zvake siri yake ndozvichidzisa kuti hatinosi hazvina problem vatete saka vatete muri kufamba nevazvikura haatokuzokura aiwa zvakanaka aiwa kumba kuri nani mwana business usati watokura muzukuru. Ndapataniwa ndechingonzwa kuti munogara kuno. Ndinogara kuno. Ndinongova nevashandi nevasikana vebasa nevakomana veku. Aiwa hazvina basa. Ndemuone zvenyu. Mwari wakanaka. Iteni. Yeah.
pamukati ndokutambira pamukati ndakutambira pamukati mushure mezvendakutambira pakuti naye kumuona ndakuonogana vana vamukati ndobva ndatodzingwa pakuta ndakadzingirirwa sepakuta ndobva ndagodetsana chibva ndaendiswa kumatare paprofiti ndibva ndatozoia zvanga zvakaoma ini chakatanga murume kungorwara kwenguva diki akubva atoka kufa kwakaita murume ndokakati simuka mheko dzakakura muhama dzemurume hazvanzi yacho nemadzikete emurume kana vana baba vacho chaivo murume akangoti achitopigwa sanhasi mangwana tikati tomukira kudzivo kuona tichitobvako ndakationa ndodedzerwa mukicheni chiuyai muno ndopinda mumba muye vatoungana paungana hwavo ini ndiri ndoga kana vatetava vavatogokera ndakutondizvano ndokuta twese anga akaoma ndaishungurudzwa zvaizvorwadza asi ndakangoona kuti ini ndikaramba ndisanutadziradaurawana kurwadza kana ndekututswa ndikambozvuma mushonga kumaisina kufanira zvairinde kunati vakutambura koga ndavakazoya kana nditosvika mimba yedu ndozvandaitisa vanhu saka iwewe zvaimoti iwe mwana washongwe iwe wasara pamushandi wowega wezwani ikuzvona sei mhuri yoyo uzvona sei kufunga kwako iwe usanetswa neamwene vemusikana iwewe musikana achivinga havingi vamwene anovinga mukomana wake havagarisi ipapo pamusha ipapo vachaenda pavo pano vakabhedhu ravo vari vaviri ndo runonzi rudo rwavo havana kuvinga mai vavavo
Seguro. Gogo bora kupi? Gogo? Nokuita sei ndicharoora kusikira zvaja. Makutochembere sekuru mutadza nezvinhu zvese zvakazara munobuda iyi. Zvinhu zvese mashopu 3 nemamotikari andaona kunze uku. Pane pandiri kuda kusvika kuroora ndicharoora pane pandinoda kusvika. Nekudii sekuru? Pane pandinoda kusvika kungoya kuchifara bese hakuzoiti zveuyo musikana wokuti nhoi here ini? Wokuti nhoi wakaita sei? Uya wokunzana nenyoka uya. Aiwa ona wataka. Zvechiwa sekuru vakachauka nana mai vako nonono nana mai ako. Kana msikilizaji kurevesa here kuti mini nefriday muchauya chokwadi here kana kuti muri kungoti blinda kungoti mungowana kungoti tienda tatenderana kakuti tosiya musikana zvinogara dziripo papo zvandataura zvese handikangani handimati anosara ndikati chikafu chakazara sharati ndinouya pamareva dai wauya chimichina chivatikwanisi vitatu ini ndiri muri webhizinesi vatete ndinogara ndakamama nebasa ndinouya naye anosara ndouya zvanzva uri kutaura ndiri kuzvinzwa but siyana nezvakawanda zvaizvo hazvimbotitadzisa kuti tinge tiri murudo rwedu. Asi kaona iwe nesituation iripo nyangwe zikazonzi wanditora ndinonanga kupi nezviri kuita vanhu vekumba kwenyu izvozvo hazvikwanisike kuti ndiye kuzogara kumba kwenyu. Hamuchembere siyana nazvo zviyazvo tichatoita kutoti muchembere zvitoita ena hama dzese dzaakutozviziva dziri kutoda iwewe saka haiwa haisimbori nyaya tora zvaunoda waona muda wegrosari wozvokudya zvakazara vatiti hamuna mari dzenyu ishoma uya uchitora chinodya kuchikoro Makadzoka? Makadzoka rini? Zvatova zvimazuva. Saka makaita sei? Ndigere zvangu nhonga. Musi kudere kuti mungoitawo kuti tingozoona kuti ndingadini. Handinowo kuti muri kufunga kuti kudi kweningagoti kudi zvamune mangoreva. Handati ngoziva kumanaka wemwiri hamunoziva kuti. Handisi? Haiwa. Yairipo ndekuti mungozoona kuti mungazo. Mangwana. vanhu vemhuri kuita pauso saka tete vabva vatutana shuwa nemusha wese uya kuno nyamba ndafunga kuti vanhu vauya kuzondishanyira sehama izvo vane zvavanondifungira kuita kwandinoita pose upfumi hwese wandinawo mashopu 3 motikari hobvu kusanganisa ino yandinayo asi voti inini ndiri kuita zveurombwa shuwa. Muzukuru wangu wakadiwe ndiwe uri kubva kubi kumba asi waonda ndaonda nyama dziri kurwadza
Asikana. Uzvawakange zvawakarema zvii zvakazoitika takaona kauchibva kuwakarema iwe. Zvakangoma. Handitombozviri zvakafamba sei zvakangotsakatika handitombozvii nanhasi kuti zvakafamba sei. Izvo. Chokwadi. Munorevese? Chokwadi. Iwe. Saka muzodii? Zvakangoma handimbozivi kuti ndingati zvozodini mhepo dzemadzinza idzi dzisingadiwo kuona chakanaka pandiri. Hai ndatambura iwe. Zvaramba zvakangodaro kana asikana pamusha uyu. Vedu we. Zvinonetsa asikana. Jo, chii chiri kunyanya kufamba kushopu kuyako zvatingaita kuti tingaita mari? Ya, kushopu izvozvo mukoma zvese zvinhu zviri kufamba. Handitika hapana kana chinhu chisiri kufamba. Zvese zvamungoita izvo zvamukutora rambai mune pressure yamunayo pakuhodha iwe. Handitika akadai izvi muchawakatodza kati tofamba chaiko chaiko kuzvitakurwa kuti chichirikurazi zvochokwadi dai vakuru vacho vachidawo kuchitifambira ndizvozvo zvino asi nherera dzakasara dzina mai nababa amheno ivo vachidai vachiti hani kungoteedzera ndokupedza zvose. Nhasi Friday, so regai ndibe ndangotosvika tibve tanopedza kungangani kuzviprofita zvaanobhurifa zvachizvo tione kuti ndezvipi zvinoita ndikukwanisa kuwirirana nehama dzangu nekuti vandifungira pamweya wakaipa. Tionana tozobva kuti zvakadii. Zvakanaka muzukuru. Ndambosvika hangu pamashopu apo. Mushaukwashongo. Mwana mimba kungoti tsakata tsakata zvinorevei. Hai dzidzanyanya wabebe. Ndinozivaira kuti hai baba musviki baba wangu. Aiwa. Love it, aye, yori yori, aye, chineke me, I'm with you, my love, well, planets, aye, yori yori, aye, rocket, I'm with you, my love, with you everything is well, your love, they make my heart to do yori yori, nobody can love you the way I do, I'm with you, my love, with you everything is well, your love, they make my heart to do yori yori, nobody can love you the way I do, I'm with you, my love, same thing, way they make me feel like say you go be my wife. Now the same thing whipping they make my friend talk say I dey waste my time. Now because I dey respect you girl, spend it for you every night and day. I dey pray for you because of you I dey fly like butterfly my love. Now this thing make people they say I don't lose my sense my pain, but nobody can stop me from loving you. I'm with you my love. With you everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you my love. With you everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you my love. You see the way all the things they flow. So I'm surprised to see how they love you so. Girl I dey suspect say them no. Say now you be the person where they make me flow. Ooh, tell them say you are the blessing, and that's why you are so interesting. Nobody is understanding the way you are. Oh my beautiful girl. Now all these make people they say I don't lose my things, my pain, but they can't stop me from loving you. I'm with you, my love. With you everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. Your love, they affect my brain. Until they make me go insane. It go make sense if you come my place. You know here I go talk and again. Your love, they affect my brain. Oh my love, they go insane. Just leave them the way you be, the way it is. Oh my love. Now all this make people they say I don't lose my sense, my brain, but they can't stop me from loving you. I'm waiting, my love. Everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. With you everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love. I'm with you, my love. Everything is well, your love they make my heart to do yori yori. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love.
with you, everything is well, well. Your love, they make my heart to do yoli yoli. Nobody can love you the way I do. I'm with you, my love, love, yeah, yeah. Yoli, yoli, yeah, yeah. Yoli, they come see it. I joy, my love, love, my love, love, ooh, my love, love. Nobody can stop me from loving you. I'm with you, my love, love.